Amofati pane nyaya yandoda kutaura yemarambirwo anoitwa Izwi andakaona zvangu muvatema. Vanotanga neinonzi character assassination. I think ndaremi vakanzisa inonzi character assassination. Ndosaka maiona pamhiri pegungwa muJerusarema Jesu ovarayirisa umambo. Vainge voti futi anopinda mudzimba dzevateresi. Uyu munhu asi munamati uye unei maanotambira mudzimba dzevateresi. Ona andina unana Zakeo, onai zvaanoita. MaJudha anoita character assassination. Same nekumasowe Judha chachigondora chinotarisa kana panenge munhu ari kutodzidzisa chinamato mambo Mofati aine mudzimu rochokwadi akazongoitawo mistakes akaitawo semunhu pakukura paage. Unoziva munhu kana muchikura everybody makes mistakes komune muchikuraka. Zvinhu izvozvo hazvidzimwe mundangariro dzevatendi vanenge vachida kuita character assassination because vane Satani anenge achiitira nemashava avo kuti nhau dzengero dzisafe dzakatambirika. Fanike muprofita akazoitawo nyaya aita kana kuti akabawa kana kuti akaitawo sechaaita sekukura kune kuchita munhu paage. Munhu wese kana achikura anenge achifundaka. Rinova dambudziko. Moses akauraya muIjipiti. Moses akauraya muIjipiti. Asi sandizvo zvinhu zvingaite Amofati kuti nditadze kunzwa nhau dzakataurwa kana dzakavakwa naMoses paS9. Andimbofa ndakaregedza kunzwa nhau dzakavakwa naMoses paS9 paakapiwa mutemo negotwe rekumapipi paS9. Nani Izwi rikaimba kuno kumwe kuchishanu hezina riroro kuti Izwi rakanga chitoimba zveidi zvakavakwa namambo Moses pachikomo cheS9. Mambo Moses zvaakavaka muEshboni, muDhibhoni, muMadhebha handizvo zviramba nekuti ambouraya muIjipiti. Munhu wese kana achikura ane nguva yaanopfuura nemamistakes. Zvine zvazvinoitirwa naMwari kuti afunde anasozofunda zvinhu zvaizvo zvakaita. Saka character assassination yakadzidziswa namambo Remis and Philip inoitwa kuvanhu vanenge vanzwa mudzimu unoera wechokwadi. Zvine zvichiitirwa kuti vanhu varambe mweya mutsvene. Asi Izwi rakangoti hameno zvavanoramba mweya mutsvene, hameno zvavanoramba mweya mutsvene, hameno zvavanoramba mweya mutsvene. Mambo fani makanzwa munhu achikuti kana pamusha achikuti hameno zvakona nababa, hameno zvako nababa kana kuti hameno zvako kana nemapurisa kana nechi panenge paine consequence. Yesu zvorotadza kucomply. Failure to comply will result in due penalty. Saka penalty yacho ndeipi yegirosi? Ngirosi dzinouya dzichiswa kuita sei? Kana uri mutype yevanhu vanoramba mudzimu unoera unosoitwa sei nengirosi? Ngirosi dzakati anoramba mweya mutsvene haregererwe one portion. Pakuenda kudenga kana munhu akaramba mweya mutsvene hanzi navaivhirija vachidzidzisa tsananguro dzababa Johanne, hanzi mumwe munhu anoswotsambanurwa nengirosi dzine uso hunenge hwebhiza vachinokandwa kumapasi akadzika. Ana mambo Irija mamwe acho mapasi hanzi 12,000 years uchidzikamo musina magomo uchingoviramo 12,000 years uchingoviramo wadzambanurwa nengirosi dzinenge dzine uso hunenge hwebhiza unoskonzi bam mweya wako wendwa neunokandwa mugomba risina magomo. Saka kuramba mweya is not a matter of kuti ndaramba mweya Mwari angoti wangoramba yopera nyaya yakadaro. Kana vashe hameno zvavanoramba mweya mutsvene, hameno zvavanoramba mweya mutsvene, hameno zvavanoramba mweya mutsvene. Mucharangarira mambo Mofati Divona achitaura kuti ndakavaudza anadhatana nakora kuti handeitioni anomuka vachiita nharo. Indakamuka ndakutaura kuvanhu vatema. Ivo vari kupi? Charangarira. Nekuti vazhinji vanofunga kuti ukaramba Izwi so pane zvinhu zvihombe zvawaita. Aiwa ndiwe wega watsindira wavhara mwena weshwa. Ndiwe wega watandanisa mhuka makore wangu achivhima. Ndiwe wega wabvondora mvura uchiraura uchabata hove. Ndiwe wega unenge wacreate situation yematambudziko pamberi pako. Ndiwe wega unenge waunzwa aekroti vachirayirisa rimwe zuva vakati unoita rwaiswa.
Rwaiswa zvinotaura zimunyama so rimwe pane rimwe zidimbwi rerima rezimunyama so raunongoita so semutendi so kana uri type yevanhu vakaramba izwi so kana ukadaita business so haribudiriri so kana ukadaita zvaunoda kuita zveupenyu so zvine kuramba so unopedzera wakuparidza vanhu uchinyepera vanhu kuti aiwa zvekunamata izvi ndezvavanhu vekushupika hauchada kuvataura chokwadi kuti indakaramba mweya ndaane rwaiswa ndaane matambudziko emunyama rusiri kumbobva kurudzirwa kwangu asi kutobva kuizwi chairo izwi rakatondipena so rwaiswa urwu runoiswa pamutendi anoramba izwi. Saka zvino dambudziko yekuti vanhu vazhinji havazvinzwisise kuti munyama wengirozi wakakura kudarika munyama weshavi nokuti shavi tinongoimba tanda mudzimu nemashavi zvinotira apostoli mhepo dzemushaka kudzorozorora asi kana ruri rwaiswa rwengirozi chero wakapfugama panokwesherwa vamwe chero panonzi muteuro wopfuma waburuka chero ukapfugama hapana muteuro unokuita unowananiko iro denga rakakupena rakagumbuka newe nekontakti yako yekuramba izwi. Anzi dadai zvenyu nezwi muchaiona nhamo dadai zvenyu nezwi muchaiona nhamo yepanyika dadai zvenyu nezwi muchaiona nhamo yepanyika dadai zvenyu nezwi muchaiona nhamo yepanyika dadai zvenyu nezwi muchaiona nhamo yepanyika. Unototanga kusangana nematambudziko uchiri kurarama mumusoro penyika panapa uchiona nhamo hauroyonoke unoitirwa muteuro isingaperi nemaprofiti usingaroyonoke wane rwaiswa rwekuramba izwi. Saka tsika iyo iso haisi tsika yekuti ufarire kujairira so ukasika kuramba izwi haisi tsika yakaswatuka so. Pano mwe baba akanzi uchafa uri rombe neizwi aramba izwi endo kana somutarisa unozomuona nezeri rakakutosvika 50 years haana kana ngoro yemoto yaanofamba nayo. Madzibaba akona chinhu chakatukwa kana chakasoreka pasi pano unosvika 50 years usina kana motikari yako akakomana for the past 49 years ongochiti you have to have your own car ngoro yako chaiyo motikari pamaswe kana pakunaya unopinda motikari pako ovhara madhuku you have to have motikari yako ukaenda kunhamo yemutendi kana zvapresa pasina pekurara ukumbozorora unonowaridza motikari mako backseat orara omuswa kana after 4 hours nevamwe kana wopedza pera wodzokera panhamo kana iye hama dzako dzemunyika so ungati iyo ndiwo mutendi unokumbira hama dzevanhu vezvikombo ndikumbira umborara motikari menyu zvingabuda izvozvo. Makomana hakona kupenwa neizwa akomani vamwe ana grashbon avo upenyu hwaswatuka nekutenda izwi irori nerutendo vaive varombo vakapfuma nekutenda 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 vaive varombo vakapfuma nekutenda. Ini ndiri mukuru anditaure zvekunyepa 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 ini ndiri mukuru anditaure zvekunyepa. Amini. Normal scenario yemusangano ndekuti mutende anopinda musangano achibaroroko pamusoro aine makwekwe erima emisha yabva anopinda musangano achisvobviswa mamhepo neizwi kana ranga riri rombe mutende achivowo munhu ane musha wake ane mombe dzake kana mbudzi dzake kana muri muguta muno hazvingati vasingatinamati ndo vari vane dzimba malandlord iwo unonamata ndiwe roja scenario yeyo haisiriyo asi imwe nhamo yacho tinozvitsvagira tega neconduct yatinoita Masowe nemasangano akawanda vakafurirwa kuramba izwi nevaprofita vainamata navo pakauya ngirozi ichitaura pamuprofita abva kune rimwe sangano vanobata mabonza kumhura nekurwisa izwi vachida kufadza muprofita vanonamata nayo paMasowe asi muprofita uyu potsopotsa anenge atouya kuzorapanuka sangano ravo kuti arisire mwenje saka anenge akukandira chiprofiti chemagadheni anenge akajambwa nemuprofiti wavo anenge aida kungweserwa tsananguro muprofiti wavo ongoti chokwadi ndakazviita Mwari ndiregerere zvinopera izwi rototi ndatenda wandidaira motswa dzako zvinomira ndiunopera nekunamata ndadzinengiro zinamata soso ngirozi yako yati kuti ndiwirira newe ndiyanane newe saka nhara yenyu rive nemwenje namata isoso zvatopera vanhu vanga vasina kutora mabonza ekuponda muprofita auya kuzovatsura naivo vanokomborwa nokuti ngirozi yemutendi uyu kana yadzoka yemuprofita uyu naivo vakuchirwa panukwa
mamhepo, urombe, nzara nenyota nematambudziko anounzwa nerima pamusoro penyika pano. Zvino vazhinji vakapfurirwa. I remember very well sanganira nzira chairo ranzira rapechinekere kuchitungisa. Pairohwa vaprofiti madzibaba angouya kuzoprofita nzira, so aitorwa uswa kumabhegi madzibaba, airohwa madzibaba, pairohwa munhu panzira, pairohwa munhu. Ndopandozobhigira mambo iriji akapataura nemweya apa panzira apa. Haana kumborohwa, taura nengoni mambo wangu. But handidi kukunyeperai madzibaba. Conduct yemupostori ndeyekuti kana muprofita achirapanuka mumasowe menyu achiprofitwa, iwo hauna chaunopidhira pakuprofitwa kwake kwenhau dzake dzepanyama. Anosumukirwa nemuprofita abva kwabva madzibaba ava vakashereketa vakapomba. Reurirai madzibaba mufambe nesangano zvakanaka mwenje ita toona wakadzima. Imi madare otanga kutaura zvinhu zvekunyepa kuti mamidi kumutora kunze, baba vanofungurwa pane vanhu, baba vapi, baba vani? Masowe hadina baba isusu, Masowe ndine madzibaba nemadzimai. Hasi baba wedu futi muprofiti wedu. Tipei tsananguro dzepane vanji dzakamboyembuka vhesi rekuti anenge achitungamirwa Masowe ndibaba wedu. Tipei vhesi repane vanji kana 1 kana rekwamuri 1 gomo nodombosha. Vaprofiti vakatodzi ngavave varanda. Vaprofiti hosana tiri pamusoro penyika pano, kumusoro kwedenga igiroria. Profitai muzere nemudzimu unoera, mukasadaro munozonokonwa. Chokwadi munoraswa. Saka ndozveizwi izvo. Pakuramba izwi varume pane rwaiswa. Ekuroti ndo vakatiparidza nyaya iyi. Vazudzwa nengoni panana Abhesa. Zvisiri izvo zvekuita mbiri yekuramba izwi. Pane dzimwe timu nembetrema raiti hacha kwamba takagarisa pasi. Kutodada nekugarisa svikiro pasi. Akabva angoendawo muviri asiya asina kukomborera. Pesera timu rakuenda kunotsvaga pfuma kune vanhu vanoshereketa. Zvinokonzerwa nekuti mukomborera akasiya asina kuvakomborera. Tamugarisa pasi, takamudai. Kutopika nekushedzera zvinhu zvakang'ora kudaro paMasowe kuti takagarisa Jacobo pasi. Ugarisa svikiro pasi iwe pauri paukatioma zvako iwe. Ugarisa svikiro pasi, ugarisa Jacobo pasi. Arizionda. Chibwa chitedza akazomana naManueri naMozisi achipikidzana pangoni. Apana Manueri ayo matanda manyoro. Iwe zvako iwe itsotso yakaoma uda kurukisana nesvikiro. Unokuyiwa. Siyo mine nhamo muchitambudzika. Apana chinhu chakang'ora sekuti munhu wemunyika madzibaba anokwanisa kufamba nengoro yake. Ini ndotadza kufamba nebhasikoro chaindo shaya bhasikoro. Asi izvozvi hazviziri izvozvi inhau yemhosva dzimwe dzatakatora musangano. Makore tichituka Johanne ngeridzika, makore tichituka Jacobo takamugarisa pasi, makore tichiramba izwi panana Arisidia tichiti izwi ritaure pamukadzi, makore tichitukirira izwi ritaure paprofita obva maHarare, tichitaura zvinhu zvisina nebasa rese zvokunyepa. Izwi richitadza kutaura paprofiti maHarare, ko rakataura sei pana Abrahama paHaifiridzi. Kana ndiri naAbrahama kubwera kwezokunonoka hondo ngaipere. Manje Queen Elizabeth achishedzera ceasefire, hondo ichipera mudzimba remabwe. Sanders aina matsapanya maHarare, mwana wegurube akadzora Bulawayo, akadzora Mutoko, akadzora Murewa, akadzora Gweru Sandros namo yebonde. Akanamata maHarare panyatsime pamuchitungiso, akadzora vese adhinisha. Nhasi sina improfeba wedu mambo dhinisha. Saka kuti tikataura zvimastatements zvokuti izwi ataure maHarare, zvinhu zverima zvinhu zvematukano, zvimwe zvinhautau zveruvengo zvekusasamurana, mene zvimwe zvinyanyaso zvakapinda musangano umu, zvirima zvo zvimaruse zvimakararwa zverima zvekutaura zvinhu zvisina basa rese musangano. Zvinonzi rwaiswa manje. Sanders aine ngoni madzibaba maHarare imo makati trana idzi ingoni idzi. Zvinamatana naJasper naFilipi Munangati. Filipi Munangati, bvunza vakanamata panyatsime zvaFilipi Munangati apa. Mutauro utaura kuti Filipi Munangati akasina mweya. Madzibaba. Ende Hardwick akatemba vhesi rekuti Beterema ndiyakobe panyatsime maHarare macho Gabriel achitaura pana Hardwick. Akarimbira panyatsime. Beterema ngarava yedenga yoibitirima ngarava yedenga. Saka imi vakomana vari maHarare nevakomana vari mumamanyika vari kudzimwe nyika notoni chivhukupi, mukaona vanhu vakutaura mashoko iwayo munongoti ai vakahadhiweke kwamuriwo vakaimba kuti Betlehema ndiyako pari mapanyatsime. Ai izwi racho raimbirire chimaHarare kana risingataure imo. Izwi ringaita dunhu rinonzi aritaurire izwi kana mujeri chaimo rinotaura kana tida. Izwi mumotikari chaimo rinotaura. Hadhiweke rimwe gore vanhu vachifamba rwendo vari mumotikari zvanzi pakai mota. Ndanzi mazuva ano taura kwane motikari muno. Timbotaura mazwi. Kwakutanga kutaura mazwi izwi rawira mumota imo. Izwi harina parinonzi apa hariuye, apa haripinde, apa haridai. Kana mweya izwi mweya unopinda pese paunopinda. Potse usingapinde muchimbuzi chete.
chimbuzi. Izwi chero mbedroom mako nemudzimai wako rinopinda richipemberera mungirozi dzichipemberera kuti pakunosikwa mwana richipembera izwi panosikwa mwana ipapo zvezvinoita bhora richigohama neti ngiro zvosumudza maoko kuti ye mwana aberekwa. Taura kuti izwi harina parinotaura zvokupenga. Izwi maharare rinotaura izwi. Mambonyanyongoreko maharare machamanyanyongora. Vanhu vekuchiweshe vangorimo muno maharare, vekudombosha vanongogara muno maharare. Dzingori dzimba dzemabasa vanhu vakaenda vakauya maguta kuzoshanda. Asi kuti Mwari anobva agumbuka vanhu kuti vauire kuzoshanda. Mwari otovanyoresa aiwa hapana kana nguruve inenge ichimbodyiwa. Vapostori vanenge vachitongonamata zvavo vachinamata. Zvino baba Johanne akaita zvinanana zvakawanda muno maharare. Manuwere akajambira bhiza maharare akati I have not been sent to you achipopotana nevarungu. Izwi richipopota pana Manuwere muno maharare. Saka tine tsika yakuramba izwi yatakaita vanhu vaMwari. Izwi kuriramba kuri nyore, munotarisa, munotsvaga kusvibisa munhu ari kutaura naro. Mamusvibisa anasosvibiswa chaizvo masvibisa. Chese chaachataura chero chakachena kunge mukaka chine chasviba manje. Nekuti masvibisa ari kuzvitaura. Masvibisa ari kuzvitaura. Saka muchiona ma-revolutionaries ese anonzi ma-terrorist. Wese angoda revolutionary anovanzi terrorist. Vakasunungura nyika yemaZimbabwe ari kutaura vapo varipo vamatsotsi mambavha ari kutaura ivo ndikutaura vekumashure anatongogara nana Chitepo vakasunungura nyika inei. Vaitonzi materrorist zvimagandanga zvimaterrorist because vanenge vachinzi vasvibiswe kuitira agenda yavari kuda kudzidzisa nyika kuti akatifanira tiri paunhapo hwemabhunu zvaida kunzi zvisvibiswe. Ndo zvinoti pakuti muprofita waMwari Jesu akanzi ari kuita blasphemy kaiyeyu. Anozviti mukuru kuna Moses kai paaripa panzi ndiri mukuru kuna Abraham. Obva topfifinya kwazvo muJerusarema kuti iye paaripa paiti ndi mwana muchechara wakuna Abrahama. Ndakanga ndiri kuAbrahama asati aberekwa. Vaioma nekuseka kuti iyeyu kuzviti mwana mukuru kuna Abrahama vachimushereredza nekumutsvinyira. Nezuva raakaroverwa pamuchinjikwa vaiti kuti ngariroverwe. Vaisamboti muroverei mutsvene akana. Aitotaurwa ndimi yekunge zimbavha kunge zimhondi kunge zimuipi. Ngariroverwe vachienda paGorogota. Saka isi zvisi nyore zvokutera Mwari izvi kana vanhu vachiramba izwi imi muende kusedi kwano vanoramba izwi. Itya upenyu hwako, tiza neupenyu hwako panotukwa izwi. Pane vachitsananguro dzakaburuka kuti ukaona panomhurwa izwi, tora masilipas ako kana matsapato dzako, ugume nguo yako, ubvepo. Chero mazuva asati apera, chero kuma-12 kana kuma-11 dzemakuseni. Tora masilipas ako, ubvepo. Sei panouya hasha huru dzedenga trigondizer unosikobatanidzirwa wopiwa rwaiswa rwekuzorarama sewakapara ngozi sewakaponda vanhu iwe usina munhu wakaponda kana mumwe chete asi unenge wane mhaka kudenga uko. Hapana vaprofita vazhinji havana nzira saka vamboona mhaka iyo kudenga vanotanga kuprofita kuti musha menyu vachinyepa because havana nzira yekuona kuti aiwa munhu ane mhoso kuizwi ngungiro zuzhu laki vaprofita vasina nzira vakatopiwa nyaya iyo nekwatoita laki. Saka umambo uda kuti uvundwe nemunhu akazaruka usatambire kunyaya dzekuramba izwi nekuti pane warning yekuti hameno zvavo vanoramba mweya mutsvene. Zvakafanira kuti munhu ari kutaura kuti ndimi yekuti rishini ndezvemweya apedza ipapo aFilipi vaiti get fab nation triviration. Iwe wati rishini mweya wakaipa wanditi futi aFilipi vaiti get fab nation triviration. Uri kundiita dzunga kaya kundiita saskap. Zvinotaura kuti idzunga pasi neida kutsvaga madzunga ekuti vawande madzunga aya ekuramba izwi vosarama ane rwaiswa nemhosva nengozi kutenga ukapara ngozi uchirarama chiupenyu chekuti utadza kutengera vana mafiriziti orara pamubhedha wekuti uchibayiwa nemaspring aka mubhedha wasakara because mubhedha haufanira kuita more than 7 years urumba unofanira kuchinjwa. You have to have new therapeutic ichichinjwa after 7-5 years wakutoisa mubhedha nyowani ichasakara chichiraswa. Tukaridzwa unopedzera murukesheni wakutenga chimeteresi chaisenzeswa nepfambi dzenyika chazokotorwa nevakomana vakachenjera wangochinja chijira chapamusoro but zvimaspring zviri zvimwe chete zvimastafusebo zviri zvimwe chete takura chimeteresi chinenge chakapomberwa nevanhu vakawanda nekushupika nenhamo. When in fact unofanira kurarama upenyu wakarapanukwa nengoni unogara mumba makarapanukwa. Zvinoitwa neizwi izvo zvino kana uchinge uri type yemunhu anorituka kana kutotenga mubhedha wacho unotadza kutenga mubhedha. Mupostora hafanira kurarama upenyu unga ane ngozi madzibaba. Zvirizvo zviri kukodzerwa nemhosva nemhaka dzatinopara musangano nekuramba izwi. Ndimi yekuti ka mweya wakaipa ndimi yekuti ka zvakuna Mwari ndimi yekuti ka apedza ipapo kaka apedza ipapo kuti hadhiweki nengoni akati Isaka kakanyika netsananguro nevhesi kakanyika netsananguro.
business ili kaka mprofito kaka asikana mprofito achiti kaka over ndifoka banda poa chitauro chenyu muyambuke matambudziko anonofoka machimhanya makaka imomo kawe anoyera kana uchida kushandirwa kuti uyambuke kana akunzira akuparidzwa achikapanukwa ushandisi zvazvemweya wakapa amanje isana Peter tiri vemadhidhidhi eijipita nemakakaka etanganyika takagunga mutauro weijipita izvozvo takagunga mutauro wemakakaka etanganyika tine kwatiri kuenda kwemweya atizombobva takaramba mwamambo kana kuramba mugoni dzechinhambwe nekuda kwezviremerero zvevanhu fanike ndiri seni manje akutongotiwo mambo zvakanga tononoka kundi pazvipo mambo inini mambo masikirwa ndakaitwa mambo I was created perfect baba perfection baba kuti umwe murume ati zvakati totovhunduka dovaviwa kuti umwe munhu zvake ataura zvake mafungiro ake ma-inconsistencies ake matunhu avo nemafungiro avo nezvavanoda kuti zvinge zviri musangano risiri ravo madzibaba ndotodariye Johanne wacho muridzi waro achiti handisvide musangano rangu ndozvitambira sekutaura kwaakaita achiti ndoda runyararo remenenzi handidi kuti uite bishi ndatosiya mabishi nekuti ndandadziswa mabishi netimu rangu redare ndandadziswa mabishi ndatosiya mabishi kuti akati handidi mabishi musangano rangu remenenzi ndoda runyararo ndakandatita runyararo haadi mabishi mukuru wacho haadi noise haadi mabishi hazvide ndandanoita order ndakaita order akati ndoda ruramo ndakandapinda mururamo zvareva iye ndinopinda mazviri sekuti iye ndiye akabva nebhiro akabva kunyika dzemweya unoti kwandinobva aswera kune mupanda wemeni nedutu remeni nemusumbu wemvura tokutaura kwandita mambo wangu zvino kwaanobva kurako man handina kana time yenonsense vagarachi boni we handina kana time yekufunga kuti zvafungwanya kana nhingi netikutsananguro tikunhoroondo tikungano twevanhu vakaramba izwi vazukuru vevanhu vakaramba izwi voda kutiudza kuti izwi iri raifamba soso rinofamba soso ivo vakaramba izwi vakaramba izwi kavana vatori nerwaisha rwekuramba izwi rakamasangano remataka 33 vanhu vakaramba izwi kavana Sebastian achibva kumazururandi achisvika achiskobereka mwana musikana pamudzimai akanga akazvitakura zvikanzi mwana uyu amai muti maritaya ndazina Gabriel timuti maritaya zvairevei pokupiwa zita mwanasikana kuti maritaya zvaitaura kuti marasa izwi zvino vanhu vakaramba izwi vazukuru havana zvavanotitaurira nemateerero atinoita izwi kana takuda kunasovapena be very careful kuti tukira mambo wedu because tinogona kuzokupindai kumagadheni kwenyu. Be very careful nekuti tukira izwi musangano because tinogona kupinda kumagadheni kwenyu ende tinobvarura tinoita kubvumburudza zvokuti unosara usina chiremerera pane vanhu. Tinee tichiitira kuti mamba atambirwe nenyika vanhu eZimbabwe ikomborerwe yashapatika nenzara eZimbabwe yasakara nemambavha irimwo ichiri nyika here yashitwa kandirika ise kutaura wana Trump ichiri nyika here nyika yekuti pa 100% yevakadzi 89% amaprostitutes nevakadzi vevanhu what are you talking about? Isu ndisu tinofana kudzora kuyera munyika kuti madzimai edu ave madzimai kuma-1980s zvidzokera mumashure emuZimbabwe aiyera munhu aita akatoroora mudzimai wekuva ndevere ukaitosekwa nzorora mudevere orora muzuru wotosekwa sei nekuti wanga usina hunhu wewe nevakadzi vechizezuru zvinezvi vakadzi vechizuru vatoone hunhu kana vakadzi vedu. Level of prostitution iri kuitwa tisatatomheta kunyika mumasowe macho nevaimbiri level of chipfambi chiri kuitwa musangano zvinotyisa unbelievable hazvitombotaurika zvinotyisa zvinokonzerwa nei nevanhu vanoramba izwi varamba izwi rine risiri pamasowe pavoka kana variramba pane mashavi nerima nemazimhepo nemazimweya epachangara saka mazimweya iwayo anotadza kuya sei nemazimweya echipambi mazimhepo. Unoona sangano rinenge richitenda kuizwi rechokwadi vanhu vari pamiteuro nemiteuro zvinotaura vanhu vanenge vaine kupenya saka vanopiwa ngirozi dzekururama munhu anogara aine kupenya asina kuramba izwi so vanopiwa ngirozi dzekururama so it's very easy kuti vanhu varurame kana vaine ngirozi. Gabriel ari pedyo Gabriel anoruramisa nyika anoti edibhoni kururama edibhoni zororo saka vanhu vanotenda kuizwi vasingarirambe so vanoruramiswa naro izwi racho rinovaruramisa so sekuti rinoendesa ngoro richiparidza kuipi richiparidza uipi hweupombwe richiparidza uipi hwemushonga riripoka pavari. Asi kana vanhu vakaramba kururama vanotanga kuparidzana zvatakanga takunyeberera mudare raJakobo mamakore kuti zvimwe zvivizvi zvinotsikwa nehondoyo vashe mombotiparidza kuti mudare mumwe chete mudare raJakobo mumwe chete imomo
kachivi kawakadika kanorira sebhanangana kudenga. Same vanhu vedare okuparidza kuti zvimwe zviviri izvi zvinotsikwa nehondeyo vai vashi mataura kaviri ka mweya wamatwins wakarambwa netsvimbo mutauro. Isi idza kune zvivi zvinotendwa nezvisina kukosha kuna Mwari oro hakuna oro zviriko hapagona kuitwa two statement kuti pane zvivi zvinotsikwa nehondeyo vai. Same vaparidziwo zoti kachivi kadukuduka kokudenga kari kurira sebhanangana kudenga ari abhesta ane ngoni. You can't tell me two statements, gentlemen. And this is Saskam. And this is Dzunga. I went to a group A school. I've been to places where trappings of wealth are preeminent. Jimbo dzebegi dzine mari dzine vanhu vanoera vanera vandakaona ina. I've seen my Jewish class Stock Newington, England. I've been to Oxford Street. I've been to Tottenham Court Road. And this is Dzunga. And this is Dzunga inini. Ndotaurwa two statements nemurume mukuru ndotera chimanje. Rumwe ruoko rukudhonzwa kunzi kudenga kamutemo kanorira sebhanangana kadiki. Rumwe ruoko rukudhonzwa atera izvi zvekunzi kune zvimwe zvivi zvinotsikwa nehondoyo wai. Saka ndochitera zvipi manje? Ndembeke chinatsoonekwa saaniko nevanhu ava vanotaura mastatement mairi kunge ndisina kuenda kuchikoro. Tadzidza magroup eschools guys, hatina kudzidza zvikoro zvepasi pemuti guys. Taisandinaiwa kasi tiri pasi pemiti dzidza. Tadzidza magroup eschools nemakarati nevarungu madzibaba. Saka we don't have time yekunyeperwa nevanhu vasina kufunda. Hadana nguva yekunyeperwa. Izwi is either aridi zvivi kana ndinoda zvivi. Period. Ariko notaura mastatement maviri kuti itai zvidiki zvivi asi zvombe musaiti harisiriro izwiro. Harizvide izvozvo. Izwi rakangoti rurama kumagumo kune moto. Harinamboti ruramai asi tumitemo tudiki mochikoranisa henyu tuchatsikwa nehondoyo wai. Singarambodaro. Saka kuramba kuti izwi ikoko kurwisa zvarinenge rakareva pasi. Vanhu ngavave nerudo neizwi rakauya pamberi pavo. Vanova nerudo naro sei ngavasakasike kuriramba. Satambire tsananguro dzekurwisa mambo wako ada kuendesa kudenga. Izwi rakainga kuzokuendesa kudenga ino rigere inogara kudenga rinogara muparadise. Kune mhepo inodzamira iye pasi pano kufema inodzamira pane mhepo yekudenga. Kune rugare kunonaya mvura nete kuti trispie kuhushe. Kune ngiro zana Fatima nana Fainet. Ana Pistis nana Kimistia ana Binaite Defense. Vanera ngirozi zinera dzinonyemwera ana Fatima nana Fainet matourist ekudenga. Kuzere gracia kudenga rakanzi na dinisha denga rizere neumambo. Denga rizere neumambo. Ndokuda kwamudanzu miende. Udanzu miende kudenga rizere neumambo. Uibhizi kuda kuti mhura kuda kuti refura. Kuda kuti unaona amofati. Izwi ngadizo munhu anorefura. Chirefuri amana makaura yasangana na Johanne kuma. Varume makaparadza sangano nechirefuri charumi. Chimwana zotudzewo chanasoburwa chakaburwa musangano nekurefura izwi. Mbotudzewo hani kuti ananingi vakazorefura vakaona chavakaona kunze kuti vakatotora rwaiso vakaisa mhepo mumisha mavo. Tine musha wovatendi wekuti vana vacho havacharorwa vakarorwa vagari mumisha. Apa misha mikuru yevanhu vanorespectwa nekuda kwerwaiswa rwengirosi. Hatidi kuti zvidaro musangano. Vanhu ngavakudze izwi. Tendai vaprofiti vakadzika nezwi zvirwere zvipore. Ndikutaura izwi rechokwadi reJohanne Masowe chana. Asitaura izwi resekesi. Asitaura izwi rarombwa muMozambique. Asitaura izwi rinongotsvagwa mumapako nemumakomo. Asitaura izwi revanhu vekungotsuka. Asitaura izwi iroro. Asitaura izwi rekuJohanne wetatu. Asitaura izwi repese. Asitaura izwi rana magara makani. Ndikutaura izwi reidi rababa Johanne rakati ndiri izwi muAfrica. Ndiri izwi raMwari pasi. I am the voice crying out in the wilderness. Izwi rakatonga paJudea. Ndini ndauya kunyika yevatema ndamuka kuno. Ndo izwi randikutaura iroro kuti iro mukaripena iro varume. Iro mukarishora iro mukarimhura iro varume. Nekuda kwetsananguro dzenyu dzengano dzenyidzo. Dadai zvenyu nezwi muchaiona nhamo yepanyika. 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 Kuimba kweizwi uko. Dadai zvenyu nezwi muchaiona nhamo yepanyika. Nekuti izwi zvarinoita kune vanenge vachigonera miteuro nekufamba naro. Varo rinofudzira paruware. Rinofudzira vanhu paruware pakuti hapabude kana mumera kana huswa. Asi ipapo mombe dzinechiguta ipapo. Izwi iri madzibaba rikatadzirwa munofa nzara mvura hainaye madzibaba. Izwi rikatadzirwa iri munotongwa nevatongi venyika nehutsinye madzibaba. Izwi rikatadzirwa kunouya matambudziko makuru anenge achirakasha nyika nezvirwere zvikuru.
Izwi haridi zvekutadzirwa zvogumburo zvatinoriita izvi. Tichiri jairira tarisai muone kuSodhomu neGomora. Vakarwisa Izwi kuti vakaitwi. Tarisai muone muJeriko. Tarisai muone zvakaitika mumasangano edu evanhu vatema kuti pakarambuka Johanne kana panyamweda hapana kuitika murakatiro wemakuva here. Pakatadzirwa Izwi matunhu makuru hakuna kuitika murakatiro wemakuva here. Vakazorapanuka nana Wimbo nana Benjamin kuti ai zvagumbura Mwari zvamakuita izvi. Vana vacheche vanofireiko? Vana vaingodziya miri vachipera kufa. Kana pakatanga kuti maJorodhani ekunyepana amudyiwa Izwi ragumbuka kuti wakuda kuchita Johanne akuombeka saJohanne vana vaifa. Vana vacheche vanofireiko? Vana vacheche vanofireiko? Vana vacheche vanofireiko? Mirandu inopera nekunamata, mirandu inopera nekunamata, mirandu inopera nekunamata. Vakagona zvavo Amaniwere kuti vakazonoreurura pana njume. Vakati mirandu inopera nekunamata, tiudzei mirandu yatakapara. Vakazoudzwa kaningirosi, zorera vanhu pana Abrahama. Akati Abrahama vanhu vakwavo zvakagonekwa nezvakatadzikwa zvichaenzaniswa nemunamato achireurura. Ndataura ita zveMajorodhani. Majorodhani handisina kutumwa, akatumwa Johanne Majorodhani. Andamboimba Yohani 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 mubabatidzi. Hey, haleluya, amen. Mubabatidzi ndi Johanne madzibaba farikana kuti kuri kuno kuvatema musambonyepa zvenyu. Mubabatidzi mupuwe mbiri ndi baba Johanne. Ndiye mupuwe mbiri. Ndiye tsvimbo yeJerusarema paJorodhani rorumuko sekuratidzwa kwandakaitwa naAlana vachitaura nemashoko amambo Elijah iwani. Ndiri tsvimbo yeJerusarema paJorodhani rorumuko. Basa redu rekunamata rinoda vanhu vasingabhure nekutuka mweya. Usatuke mweya madzibaba. Imboimajinai vamofati takatoramiswa neIzwi kutuka mwe mupostori. Ndimaniwero akati usatuke mumwe wako uchiti akaipaya newe wose wakaipaya newe wose wakaipaya niwe wose wakaipa. Takarambidzwa kutukana Yesu pachedu nyama dzedu idzi kutukana. Kangaise kuzotuka Izwi. Chinopa futi kutuka Izwi kukasika kufunga kuti mweya wakaipa. Kufurirwa nevamwe vako uchiudzwa nzi uyu hausi mweya muchero uyu mweya wakaipa. Kufurirwa. Abhenioti vakafurirwa. Abhenioti vakafurirwa nevamwe. Izwi ranasomanzwira tsitsi rataura pana Arisidia. Tiri kufamba rwendo urwu rwemunamato. Muchasangana nemuporostori. Uyu mupostori anenge akapfeka nguo tsvuku. Asi mupostori mukupfeka wanenge akaita nguo tsvuku. Musikanzwawo nyama yake zvake nekwaakaparidzwa nekwakanamata. Asi ngirozi ane yechokwadi achataura naGabriel munhu iye. Musazomuramba. Abhenioti vasvika pane munhu iyonzi munhu yawo ndini Gabriel sanzi Gabriel achipfeka zvimadhumbu zvakadai zvitsvuku izvi. Saka kuti uziye ndini Gabriel uchafanira runyoka. Abhenioti vakafanira runyoka. Saka you have to be careful. Chindiudzai kuti kana Izwi richikwanisa kunotaura pane munhu akapfeka nguo tsvuku. Yoita speed yekuritukirira pamunhu akapfeka nguo chena. Izwi harina basa nemamistakes enyama yemunhu madzibaba. Ndambokuudzai example yaMozisi kuti akauraya muIjipita asi aitaura neIzwi rinoyera pagwenzi pachitopfuta. Pachitoitika zvinanhara achirwa dombo pachitobuda chikafu vaIsraeri vachinwa mvura vachidya vachifara kuti tine mutumwa wedu Mozisi pamberi pedu. Masa neMeriba gain Mozisi. Asi akauraya muIjipita. Izwi harina basa nekuti munhu atadzira Mwari chii, rinomureuririsa richienda naye kumberi. Rinodzidza kuti pakati pemusoro penyika pano pane minzwa nemafeso. Pane zviedzo pamusoro penyika pano. Umwe anokururwa nechiedzo anofanira kunge angoreurura chete, anosumuka oisa rufaro musangano oisa oreurura. Hatizoramba takachengeta chireururo chaitwa nemunhu ndozvairambwa nengirosi pana Abhesta izvozvo. Munhu anenge akaregererwa naMwari 3 years ago, iwo uri busy chete kufamba nezvinhautau zvemakuwa. Ningi uye ndiye aite zvakati. Zvakaregererwa nengirosi kudenga kare kare. Ende rimwe timu racho rinotaura mashoko ewaya kuda kuona zvireururo zvamwe. Rine chitaura mashoko aya. Iro richitori muzvivi. Richitora vakadzi vevanhu, richipindira madzimai evanhu, richiita utsinye madhaiforo muteuro yeutsinye. Asi rinoda kutaura chivi chakaitwa nemunhu akareurura akasiya chivi kare kare chaakaita ari mwana mudiki achidzidzawo nekukura kwaanenge achiita paage. Sina kutadza ndiani musanganiri. Remeredzi oramba dare raJakobo nekuti muviri waJakobo wakasiya aegineswa nevanje. Manje aegineswa akatorambaniswa nengirosi. Vakarambaniswa nengirosi kuti azviiteka kuti baba nemwana varoorane. Uyu Eginesi ataura naIsaka, Jakobo ataura naJakobo. Zvino azviite kuti baba nemwana varoorane. Vakarambaniswa nengirosi pane vanje. Saka ina handigoni kuramba Jakobo nekuti vakambenga vaine mudzimai Isaka. Ndotorambana ndototi handikwanisi kuteera mazwi akataurwa aJakobo. Unenge uri urema nehufuza. Ende potse zvakatoregererwa naMwari kare kare kudenga zvinhu izvo.
kana kuramba mavhesi akaimbwa naamanueri nekuda kuti amanueri vakapfekedzwa nezvikanda kana amanueri amudyiwa vakazoita zvezvikanda kana vakazoita majorodhani akaurayisa vana ndochitanga kutukirira kuvhura munamato kuti handife ndakavhura munamato nekuti amudyiwa vakapfekedzwa nezvikanda hurema potse nhau dzavo yekupfekedzwa nezvikanda yakaregererwa naMwari kudenga kare. Who am I kuti ndinotanga kuongorora zvivi zvevanhu ini kana kuramba tsvimbo mutauro nekuda kuti aFilipi mazuva ekuguma vane chivi chavakaita ndotoramba tsvimbo mutauro nekuda kwechivi chenyama yemunhu. Urema udzunga adzungaira. Saka vanhu ngavachangamuke vasafe vakafurirwa kuvenga nhau dzeizwi nekuda kwetsika dzavanenge vachiparidzwa nevanhu kuti vanhu vanenge vakatyoranisa mutemo waMwari panoti potse timu rinenge chitokudza iro rinenge rine mhombwe dzinotyisa nekuti anopindira vakadzi vaApostori. Hapana munhu akasviba anotyisa semupostori anonyepera kutamba naMofat Reminens achinyepera kutamba naMofat kuti aende kumba kwaMofat apa akataimira kuti Mofat anomboita manight shift otanga acharara kumba kwaMofat kudzamara atsetsa mudzimai waMofat. Hakuna munhu akashata pasi pano semunhu akadaro. Evil beyond measure. Ndosaka wakaona David akapotsa araswa naMwari kuti watora mukadzi womunhu kai zvino hauna denga rauchawana karadzwa chigaro chake chipunzwa akazoridza mutengerano wakupfeka magavhu nembira achiridza mutengerano ndo pakatangira kuvanhu vematembere kuridza magitari nembira nemadrumstick muningi mumatembere vakazowana pana David akaridza mutengerano chiri chireuro chekutanda botso kuti ndatora mukadzi womunhu akomana denga handichawana akatanga kureura kutanda botso reingirozi svika Gabriel nawe akati pisa rima rese pisa zvese zvaururidza izva zvina basa zvidiona Mwari pisa rima ureurure pisa rima rese ureurure vapisa kavapisa zvimutengerano zvimatsaga ndopane paimbwa naarisidia pisa rema ngari penyu akazvireurura akazoverengwa kudenga asanga apotsa araswa apa Dhavhidhi rudzi rwekwaAbhurahama ko iwe zvako uri rudzi rwupiko umwe rudzi rwemadzisekuru aishereketa masango machiponda vanhu machiita sei unosvika chitukirira Izwi unoregererwa nani manje. Dhavhidhi akapotsa araswa ari rudzi rwekwaAbhurahama ko iwe uri rudzi rwani kuti munhu opinda musangano otora vaimbiri vese magirlfriends ako kana iwe upombwe wacho kuti unoda upombwe unoda urara nevakadzi vese paMasowe vaimbiri vese imwe inenge yatova mhemherero naMwari kana kuti mweya irudzii chaizvo ene munhu anonamata sangano rakadaro remuprofita anodana nevaimbiri vese kana kuti hudzungairwa kana kuti mune maitirwa muteuro neropa nemvura dzezvitunha nekuti akambonzwa nzi nzira anga kutora ropa rezvinenge mvura dzezvitunha pamakona hameno ndi chokwadi here ko vanhu vanongotaurawo kamakuwa amini kuti mune maitirwa muteuro here ina handina mari nemunhu akadaro madzibaba tingasekerera nezvimwe never not in a million years ende kurota futi nedzimwe mari dzandakarota dzakapfeka gemenzi reblack apa dziri popular zisingaiti from that day handazombofana katirwa muteuro naye handikone kurota wakapfeka gemenzi reblack kanda unondita muteuro wokuita sei iwe wakapfeka nguo dema ndini katokuyeresa ndokupa nguo chena. Saka adotenda vagarashbone vagarashbone ngatisatuke imwe yamadzibaba ndokutenda yagarashbone makatambira Izwi mukariisa muhamiro yenyu mumwoyo menyu nairo Izwi iroro ramakatambira rakambonditi rimwe gore ndina vaefrija achandipa kutenda ndichamupa kupenya honai kupenya kwamana kwagarashbone makugona kudira mahydrofoma mamuri muine kupenya kunoera kwekuti mashave edzinze renyu hatandere pedyo nemi unongaona kuti hazitandere pedyo nemi nezvamunenge muchivaka panyika mamurume mukuru kwamiropa nevamwe kana pahama dzako paita nhamoso uri panhamoso uchiburisa uya kwana $200 ekusapota nhamo unozooneka kuti murume uyu murume Mwari akachaza kuburisa 5 views achaipa nhamo. Madzibaba Izwi risingape chiremerera harifadze madzibaba. Honai pamaiswa neizwi apo honai pamaiswa levhora mave iro mamurume madzibaba kana mudzimai chaano kurespecta havataure zvavakadza vanenge vari bhizi kuchiva mwarume vane upenyu hwakanaka chero vari vemunyika chaiva vakadzi vechipostori kana upenyu hwako uchita zvatengera vana mafirisiti ari kuona babo pane zuva rikuya nemakireti emadhiringi ma2 lita emapainati nechii machera achikopa vana vake unofunga kuti mukadzi iye anoramba achingoti hosana muita zvekutamba imi unoziva vakadzi mushere vane vachitochiva varume vemunyika iva kuti akomana ende akarorwa zvangu nababa hapana munhu anomboda kutambudzika madzibaba. Saka musatambudze madzimai enyu nenzara nekutuka Izwi ana amai makanzwa arume enyu akutuka Izwi kasikai kufuga mada madzibaba munotisira nhamo musha hakuna kudaro madzibaba vana vanoita maromba wazi Izwi racho rinobva rakesa kusvika chidzidza rechinomwe bereka marombe asingati akarima kana 2 hectares hapana chinobuda anobudisa tsaga rimwe chete remumera pachifanira kubuda 10 ton panobuda 2 matsaga Izwi rinenge rakagumbuka baba. Saka ndazvitaurira izvo hangu mondiregerera mizera yevana adiki vatinawo pagrupu rino chero muchazobuda pagrupu rino chero muchazoenda kwamuchaenda chero muchazoenda sei varume bhai kutsika yekutuka Izwi
bvaiko fanike kana atori baba Johanne mutumwa uyu musatombo kana wada kung'ora dzoka yako munyika in peace usambotuka Izwi. Chivenga uyu pastor uyu akanga achitukirira politicians achitukirira vanhu vese. Zuva raangotanga kutaura zvababa Johanne zvashoniwa chete. Ndo mwezi akabva aita accident akaurayisa mukadzi. Pana vamwe vanhu vasingatukwe madzibaba. Unotora mhosva madzibaba ndikutokutaurirai. Saka tisatuke Izwi, tisadade zvedu neZizwi nekuti hatidi kuzoiona nhamo yepanyika. Toda rugaresu, toda Izwi rutirisire ratipa rugare nemakomborero. Sezvo rakamboita pamisi yekutanga kuvaJudha varigonera vasina kurituka kuna Abrahama rikasiya ramwaya makomborero. Vanhu vaJudha vakakomborerwa nerushanga. Musatuke tsumbo mutauro. Haitira pana James na Philip. Musatuke Izwi pana Jacob, musatuke Izwi pana Matias, musatuke Izwi pana Mambo Elijah, musatuke Izwi, musatuke Izwi, musatuke Izwi, musatuke Izwi rakataura panyamweda, musarituke. Rakainga imi, rine rudo nemi kuti muende kudenga. Motanga kuritukirira. Ningosirirema. Saka ndokutenda vanhu vaMwari. Kunyanya vechidiki ndo vakanangana neaudio vechidiki. Musapinde mutsika idzodzo. Zvinokupairwa iswa nematambudziko. Unorarama upenyu unenge wakapara ngozi. Vamwe vana vadiki vachivaka dzimba dzavo vachiroora madzimai avo zvakanaka vachibereka vana vanonamata upenyu hwavo hwakaswatuka. Vachinunurwa neIzwi, vamwe vachitambudzika kunge vakapara ngozi. Ndinotenda varume. Ndinotenda nenguva yamandipa.